Ndikanyepesha pakoni. Mwana ni masiro. Saka baba wetu na mama wetu wachewape. Saka kulikuwa pake pa. Saka kulikuwa pake. Saka hiyo itasara tu watatu. Saka iye paka akapesa ni mpaka na rubeta shati. Mwamini wangu akapawa mwana wake. Imwe anzazi yangu yakashaka pane mwana wake ndiye akatola. Saka nini? Ndakapuwa pamupenda kapuwa achina kuibveshe saka handina mvura nombo kunofarima nguva idzi saka pana sekuru wedu sekuru wa 2005 wakapanzadzi yangu yandikutaura iyoyo pari pawakagurirwa vatagara baba vazoti sekuru semagurirwa apa pakaita padenge baba bva wagurira pasekuru wayo saka wakatowara saka bhandi rina sekuriro ndiro kabhandi randakapuwa kaposheni nababa saka inini zvinhu zvazvino zvakamwodorune saka naimwe naona sekuru bhira mama wachiringu ndo wadai ndobatsirwa sekuru saka vasati sekuru inini munda wangu uyu handisi kudini kurima imi mutazvomuri padhuze nemunda madi henyu kudini kurima ndinare nomba kwako zvikandana sekuru kana wadaro ako kusekura tinodimba hazvina kushata saka anditaura kudaro sekuru muningi nawo ndo pakazoti hazviiti Ndamira pamberi pedara mamundasi. Ndamira pamberi pedara mamundasi. Yesu akenda kuchukua. Chatange kuchukua. Ndene pasha batwane mo. Ndanye pasha batwane mo. Marari mbatsiro. Marari mbatsiro. Ndani kuroba pasi. Pamusoro ishangani. Inini ndaigara nevabereki. Ndikunga kwemakore ese vabereki vangu vava vapenyu vairwara ndingai kugara nevabereki vangu. Saka chakaitika ndakapuwa pekurima ndikazi kurima apa kubatsirikana kuti ndingaenda ngochingana ndadzisika dzapera kufa ndagara kudaro ndaitogara ndisingazivi ona sisi wangu wari kupi kwabva pazoya sisi wangu mumwe wacho abva usirimawo apa kwabva pati hanzvadzi yangu hwane yanga yabhuwa payo ndiye yanga yangobhuwa payo pamunda pekuti iwake akabva azoshayika bhasiya mwana wake mukomana mwana wake mukomana wemudukuomurapa tagara kudaro sisi wangu uyu akazouyawo vaazirimawo apa ndibaba asi wasikana ndikuti musare muirima munda uyu musazotengeseba saka takagara kudaro hanzvadzi yangu baba uyu asati afamba akabva ndakotengesera sikunyanya munda kuenda kotora wani saka nyaya yakaenda konetsa sekuru masati bati iwo watengesa munda ine handipa mnatengesa munda adaro sekuru masati ndopakazoti ndashiya mari yekuti dini ndidzosere munhu ndopakazoti chirega ndipinda sekuru mutongo manya wayadini uya kuendi kotora wani abva enda kotora wani takagara tikagara sisi wangu baba akazouya pakapuwa pekuti rimawo apa akabva tagara baba abva afa baba ikasiya tauri musazotengese munda apa rimai munda mubatsirikana tagara kudaro sisi mabva tagara baba afa mai akazofa akasvisa gore muna June sisi wangu ini ndo pakazotengesa munda kuna Samutongomani muna August ini ndakabuda kuenda kwaMutare kwendiri kuwaka kubudikidza ngekurima mumunda mendairima imomo saka iye akabva aenda kodini kuchitengesa munda akaenda kwaMutare abva atora hanzvadzi yangu umwe mwana wababa mukuru uripa yakagara uko obva watengesa munda isisi tisingaziba ndopetakabva tazodzoka mwana hanzvadzi bhantaura zvikati tete sisi akatengesa munda akatengesa munda bva taenda kwasabhuku bva tamutaura akati hapana zvandinoziya baini kuti Mutongomani akatengesewa munda kana uyawo kwendiri tozotangira ipapapo kasikana asina chataura bani hapana chendinokwanisa kutaura ndakadzokera kumbani mwana hanzvadzi yangu sisi ainoenda aipowa mari muSamutongomani saka bva tadzoka sabhuku sisi ndongozwa kuruzi wadini atengesa munda ini ndandingobuda ndidzoka kwaMutare sisi aisara ipo hake mari
tienda kasabvisa mara vatazoti daidzaiwa nasekuru wedu takadaidzawa namhai wangu ava nanasekuru wangu wekwanyamanguru wakauya tisakatarwazii iwo zvori kuita munhu hautengeswi munhu hautengeswi wewo kana usingadi pakurima siya unodini vanorima warimi ndopetakabva tagara sisu yanhasa mutokumanya panana mari neheseri wakabva wandakonotadzira hanzvadzi yangu ye mwana wabamukuru iyeye obva auya nasekuru nyanyandima kwakabva mai vababa wedu isusu sekuru nyandima bhanda vati musiya atengese bhunge mumbuzi mundange wake ikataiwa zvesekuru munda wemhuri hauzi ngaatengese ndokuti wange wake mangoti haana mwana apa zvamutaura zvakabvepiyo mudzidzo zvakadini musiya atengese kana kuti baba vangu sinza ini ndindaigara navabereki vana baba vangu vakarwara kwemakore nemakore inini ndindaigara navo ndindaitotambudzika ndaenda kurima kumunda ikoko ndive ndirapisa baba vangu namhai vangu inini iye wandisingazivi kuti waripiri saka imi mako mupamvume kuti atengese munda zvabvepi wakadini musiya watengesa iwo pawanga ururwara kankuise pawanga urutambudzika tikazi ngaatengese sekuya bhati ndokumirira mberi iyo tengesa munda ini mandariramwira ndati aini sekunyaya yange yainde mberi topetanga ndaenda kwasamanga ndataenda kwasabu kubhati tienda mberi ndaenda kwasamanga ndasvika kwasamanga vatataura nyaya samanga bhati pajudgment ishi ndoita nyaya yakatongwa musi wa 21 December. Okay. Pasina kutakirwa ndizvo. Wataura nyaya yokuti hawana sisi waingouya. Inini ndaigara navabereki nekunopedza kana 5 years. Ndopanduzwa. Waigara navabereki ndiyoitazwa. Asi kuti iwe wana sisi waingouya. Muri same mother same father. Muri same mother same father. Saka kwaingouya wachibva wanga urubvepi? Waigona kumbochiona ndisingazivi kuti wazvida kana anamai wana mhai wana vaunozviziva kuti vanasonga waigona kuchiona ndisingazivi kana mwana hanzvadzi yangu watisingazivi kuti wazvida. Hawana kuroorwa wese? Umwe wacho akazoroorwa akasiya wana baba asi akazikura. Okay. Uyu ndiye asina kuroorwa? Asi aripo pamba? Akazouya pamba akazouya pakazosvika pamba uko akazouya yakasiya kugara kumba. Aigare? Haniziwa Pabuda nyaya yekunzi apa minda yenyu vana baba wenyu asati wafa makagwerwa ndizvo? takapiwa kuzi murime muti baba akati rima apa iwe iwo rima apa ini ndaigara kuti takatanga kubva pekurima iwo rima apa. Meaning what? Rimai apa wana ini musazotengese munda mubatsirikana ndotoda yakataurira. Uri kutaura wega nemuromo wako iwe kuti akanzi iwe rima iwe rima iwe rima izvozvo zvinorevei? Mubatsirikana izvo zvinorevei? Umwe naumwe akapiwa pake. Ndakasheyiwa. Takapiwa kuti rimai apa umwe naumwe akapiwa pake marimai apa. Aiwa, saka iwe uri kunditaura here kuti iwe uda kubva pawakanzi urime nababa wako iwo uchinorima pakapiwa sisi? Pane mwana uchazo pane mwana nera. Sei iwe usina kuti wana wako waende kurima pamba pehanzadzi pakapiwa hanzadzi kuti irime? Sei makapa mwana wacho yehanzadzi kuti arime ipapo? Sei wako iwe wasina kuenda kurima ipapo? Uyu akanga asiya kuwana sekuru masai. Ndati sei iwe wana wako wasiri kukwanisa kuenda kurima apo pakapiwa baba wake? Ina ndina mwana. Aiwa. Uruzanotora? Hauzoka point yangu. My point alright. Ndochiti iwewe wacho alright. Sei usiri kurima parurima newe? Ndikuona nekurima panonziti. Saka uku kwanenewo. Ukwati saka kadani satengese.
iwo pako pawakapiwa kuzi apa ndo paunorima uripo here saka wai une dambudziko newe wakapiwa pake paasiri kurima pakadzari chakaenda kuitika kumba chifandi tinogara kumba kumhiri munda iri kumhiri saka chakaenda kuitika iye akabva aenda kuti pamba paipe tinorima magwere tairima magwere kusamudura pamba handiti vabereki varipo tingorima magwere tisamudura saka iye akubva aenda akatengesa kumunda uku kwanditika abva aenda kumba kuya ndiye akubva atora munda uya pamba ndiye akurima pamba paya paya akurima pamba paya paya madhoo ese zvikasvika padhoo imba yavabereki yacho itakasirwa yavabereki pane 3 rooms nekitchen 3 rooms idzodzo panogara pakakiyo madhoos mukicheni aikachengetera huku izvi zvakachengetera huku kubva muna august nanhasi zvidhina zvaakachengetera huku nemahuswa acho zvese zvindorimo saka nyaya yacho yandaiona nyaya yacho yaisitopakutoreswa muzuva zvese kwakuotaura kwese nekamadhoo nechi inyaya yekuti uyu akaenda kutora pamwe paimaifungira kuti mese ndepenyu mese ndonyaya chete uyu akaenda koobata pasina upi hwamunhu pairimwa magwere aipinda kudura because pairimwa magwere anopinda kudura hapana kuzi munhingi rima pakasiwa pari open asi umwe naumwe akapiwa pake pekuzi iwe kwako uyu aita zvaaita nepake wobva achienda kunanambira pastate land wobva aenda kogara futi mustate house ndopane nyaya uyu akaenda kozvipa state land ndokubva azvipa futi state house imba yemhuri yese munda wemhuri yese ndopane hondo yenywa izvo munoda kuti nyepera zvokuti wakatengesa haya kuti nyepera nyaya ndeyekuti sisi wakatengesa munda wake ndobva akuda izvozvi kugara kumunda wemunhu wese ndipo muda watatu handizve ngataura nechokwadi handizvere mai zvomurufunga ndibozva unoona waiti kudaroda imi makaroorwa here uri pamba ndio pane dambudziko renyu mai iwe uri pamba uri kugara papi inini ndakavaka 2 rooms pamba ipapapo ndobinorara asi ndinongogara mukicheni wani ini ndine 2 rooms ndinurara kushandiswa wani ane uwa uyo arurara mu3 rooms yarugara yewabereki iwe uri kugara mako mu2 rooms yawakawaka wega newana pane wana wasisi wangu wakasipo bakazodakoroa mumusha menyu mune dambudziko rekuti hamuna control hapana munhu ari inchaji nemushaiwa mune here mukomana hanzvadzi iri hanzvadzi yakashaya saka uyu akawaka kupi ndopakawaka komwe hanzvadzi yacho kuti yakafa isina kuroora baba wake chandinoda kunzwa baba wake akasiya apihwa here wakafa ine pake izvozvo saka uri kugara kupi wanaiwa mai akabva pamusha pasati apihwa pake pekuwaka aiwa chikutaura nevanhu vari mumusha
hatingatari nezvavanhu vari kunze vasati vambosvika mumusha. Tiri kutaura nevakagoverwa nhaka vari mumusha. Saka imimi muri kutiini apa pasina kupiwa munhu apa pakapairimwa magwere emupinda mudura. Ndopetinogara zvitese izvozvo. Munhu aingeda kurima kwaakazarimi asi tungogara pamusha ipapapo tese. Zvindosanda kutaura ka. Ndiri kuti saka muri kuti iko nestate land iyi because apa pamunotaura ndipo pamunogara mese muchirima mese apa ndo pemunhu wese. Asi munhu aine kwake. Aiwa zvamunonditi muzwa ndini kuti imi munofanira kuuya muchinditaura zvamuri kufunga. Because nyaya yenyu yamavinga kuno ndeye kuti uya ari kutengesa land. Anzwa atengesa land ovha yakugara pastate land ndizvo. Because iwewo kubudawo mukitchen mako kubuda mumba ku3 rooms uchinovaka kwako une wana here? Iwe uri kuitira vana vako ka? Aiwa ivi nyange usina kuitira chii? Kuitira chii? Kuitira kuti vana vako kana vauya musi wavanouya vanoona pekurara handizvo? Saka uri kupahwanda sei? Uyu mune mwana here? Ndaroorwa kuita murume wangu. Ndaita murume wangu musikana ari kutaurwa neuyu anonditeerera pasikana akadanana nemurume wangu akaita mwana. Waita mwana wana baba akati ngaanzike kuchikoro musikana. Ndikatora mwana iye ndikamuchengeta asi handikazongogara zvakanaka kusvikira tikaramba. Ndikazoramba nokudaro ndakamukwanisa kutora hembe dzavo ndikaenda ndikaita zvekuti taihodha madomasi ndichitengesa ndichidaro kusvikira kamwana kaika kuzoenda kuchikoro. Mai vacho nababa vacho hanobvira ndakaona vana kana zuva rimwe ravakati tauya kuona chimwana vandagara nemwana uyawo. Saka mwana akuda kuenda kuchikoro ndo pakazoenda kumusha kwahondi. Inini ndibva ndangoita zvekudini zvekutengesa. Ndadaro handinazombogara nguva yakareba ndibva ndandambotswara ndikati ndikuwana basa. Ndawana basa iye munin'ina wangu anonditeerera iye ndikamutora ndamuregerera ndikamutora ndikaenda naye Botswana. Iye munin'ina wangu wese wakakura wana avo nditi first born. Uye anosaizi nemwana wangu iye akashaika. Ndawakakura ndichivachengeta kusvikira vakura. Kusvikira nevana vavo ndakavakudza. Kusvikira mwana wake iye akatororwa wachitora zvinhu zvangu zvawaitoshandisa inini. Asi pendakanga ndisisinaba havana kuzongondida. Aigona kutaura kana boyfriend yake ndikatopinda muno aindituka everyday ndikatomendesa kupeace order ndikaenda naye kwaDC. Aiuya everyday achindituka adhaku achitumwa neyo ndo pakatangira chigiraji racho. Izvozvo zvimwana wemunin'ina wangu anondituka kuti anoda kundiuraya, anoda kundibaya nebanga, anoda kundicheka anoda kunditema nedemo, anoda kundicheka nebanga, anoda kundiuraya. Uchabva panapa panoti iyeyo anotozviziva kuti anotozviita kana adhakwa anozviita akati gare gare oya kuma11. Izvozvo zvimwanheru chaichai iyeyo angasikurara paumba kubvira manje angasikurara paumba manheru chaichai akauya akaita zvaaita ndinobuda ndakatya kubuda ndati ndega ndikamwana ndikamuzokutanguka kusikana ndore pakicheni akatora rakadini rakafura ndikauya anoinfluenza wamwanhu wese kuti wakashara nekuti handisina chinhu but pendanga ndine zvinhu aiuya Botswana munin'ina wangu hapana chaishaya even zvaruti aigara paumba ngwedzi dzodzo dzaanga akurawo anga achigara paumba but zvinhu zvotauya naye ndiye angatori muchaji chiuru muzi yaruti akawaka akawaka asi metire iripo hainotengwa naiwe. Pane hanzvadzi yangu ine wana wayo 2 wakanga wakapiwa pavo pekurima ndibaba wachida kuwaka wakatokanyisa zvidhina asi hawana kuzogona kuwaka zvidhina izvizvo zvandisinyatsinzwa kuti zvakafamba sei. Akatenga mawindow frame akatenga masabhestas. Iye mukadzi wandikutaura iwe hanzvadzi yangu ane matwins ndiyo akaitora akaisa pamba pake mu3 rooms yaari kutaura wana mai vakanga nebedroom 1. Iye hanzvadzi yangu iye ibvaisa vharanda neimwe room. Saka iwo waiti wakauya washandisa spare yabunzi wana mama vanenge vari mubedroom. Saka iwo vazoditi imi mitete siske wana kana vari kuuya watifanwa warara pai muspare mavo
Inini chende kwa mama wenyu. Izvo zvinhu ndikasvika ndaitori nemakiredi. Ine mujuru wekuti sinzi mama anga aripo handinobvira ndaubvisa pamujuru. Ndakangobvisa ndikasiya zvakatsvuka. Wairamba kubvisa. Waitaura kuti isusu hatigoniba kuti titenge mushonga wekuti tiise mumba iyoyo muchadhirikirwa muri mona iyo. Uye achisvika pekunitaura kuti iwe hauna kana chinhu. Tichakuisa pamachanja tonokurasa uko nekuti hauna bheri. Iye munin'ina wangu paakutaura zvekuti pakauya nasekuru akatotaura kuti hauna kana chinhu ende hauna maassets. Ende akutaura zvisizvo hatandika nekuti ndanga ndiri kuvachengeta. Peta ndiri kuvachengeta ndafunga kuti ndiri kukudza vana vaviri kwavo. Handina kutombozviziva. Mai vangu chai takaita 3 years. Wachibika wachiya 3 years tisingapuwi chikafu. Ini ndairwara ndofunga kurwara kwakanga kwakunyanyisa nokuti ndari kushaya chikafu taibatsirwa nonhumarai. Asi iye wakakura ndichomuchengeta. Vana wavo wese vari 2 vakakura ndichivachengeta. Chandakazotadza inyaya yekuti ndakabva ndazoshaya. Ndakatadzawo kuti nditewo zvandakaita ndichikuwa kuti ndiri kuitira family. Saka izvozvizvi akungoti kune munhu wese wakashata. Vana vayo vese vakunzi ndakashata. Asi ndiri kuzvitenda nekuti pane wamwe wakutondisira muaudio kuti mai guru takataurwa kunzi makashata. Kutotifuna ingwa ina moto ndikaenda ndovhura audio takataurwa kunzi makashata. Sorry anga tisingazvizivi. Ini ndiri kutambudzika pamusaka pavo asi ndakavaitira zvakanaka. Anyway, it's okay. Chandikura chinje kuti setup yepamusha penyu iri awkward. Setup yacho iri awkward. Muweza kuzozwa. Uzidaenda ndiri nemafungiro amuchazo. Angade kuti munhu wese ngaende kuwaka kwakapiwa. Mubve apa pasara pasina munhu. Asi mimi pashe zvenyu mega ndi munoziwana. You know each other better than teseso. Mararamiro amakaita nekukura kwamakaita zvese kuti muzvisvike pazviri izvozvo ndi munoziva kudarika isu. Saka isusu hatingapindiri nyaya dzekuti makakura makazodii hatipindiri. Isusu chedu chatinoda chete chichombere chekuti mugarisane zvakadini. Zvakanaka. Musakangana kuti muri mukoma nemunin'ina. Uyu asakangana kuti uyu nditete uyu ndihanzvadzi yababa. Uyu asakangana kuti uyu mwana yanzvadzi yangu. Uyu asakangana kuti last born mumba medu ndeuyu. Uyu asakangana kuti first born mumba medu ndeuyu. Ndochiri important izvo. Zveminda izvi. Dai mese mamakaroorwa. Angada kuzoshandisa minda ende. Dai mese mamakaroorwa. Angada kuzoshandisa minda yemurwira nei ndiani. And one thing she's clear about is that Papa wenyu aizosiya gowa minda kuwanasikana. Angambone. Asi munhu wacho akatanga kufa ndiye ane mukadzi ane matwins asi mukadzi uyu ari kugara kwemba yake yekuharare asi vana varipo vasikana vari 2 wakatopuhwa pake kunzi pake ndiye akatotanga kupuhwa. Saka uyu achibva aenda kuisa mabhanana ake ipapo asi still pachingorire portion yekuti yaanoisa mabheri ake nebeans anotodzisa mabhanana paanoisa mabhanana ake ndo pakatokura. Kozoita iye uyu baba uyu akapuhwa pake. Saka ndo pakazoti baba wacho bwashaika mwana wacho ndo pake. Vanduti inini. Baba wenyu nehanza dzenyu akatanga kufa ndiani? Hanzvadzi dzese dzakatanga kufa kwasara baba. Hanzvadzi dzakatanga kufa. Baba wavasara. Okay. But still hanzvadzi dzakazofa anga atogowa. Hanzvadzi dzakafa. Anga atogowa. Aiyo. Angagowa iye baba uyu. Ndiye angaroora. Pakatanga munhu kumachinoteakatanga kuti aibva apa baba ari majenford. Jenford anauri mamba. Jenford
ndakadaukanya zvidhina papafa mukoma rokutanga vadaukanya zvidhina pastendi paya paya mukadzi bva angosiyana nemurume bva wangobuda bva wandoenda saka pastendi paya ndopinda ngasara ndabva nebaba inini pamunda paya paya ndopinda ndakazindirime ipapa wakazorima ususa wake takangozirima musatengese ndezvatakataura ndoti musa wake takazi musatengese because mukunda kutora ukona kuenda kwa ndiko dzokera kuti chinhu chachingarambe chisina munhu ba kuti chinhu chikontroleke chichida ownership kuti who owns this thing because kana muri kuona munhu kachiri open up to today kuti iwe unokwanisa kutaura kuti hapana panapa handiti uiwe ukampossible no avo vana vayanzadzina asi wakafa wakaguyiwa iye hanzadzina vanhu vanofanira kusiya paine order pachinhu ichi ndimimi kuti kune matwinzi kawo kune matwinzi aruku kune uruku ari form 4 kuna handiti ndimi kutaura imi handiti wana iwowawo ijutire nyimi kuti muwatore muchiri wapenyu saka tikatengesa isusu washasara waenda papini ndikatengesa ndosaka ndikuti chiri kuti parambe paine mukana wekutengesa inyaya yekuti hapana muridzi angona nyari mukana wekutengesa uripo wai because hapana muridzi tikuti imimi makadai handiti garai pasi kumba kwaDenford muri yaDenford apa umwe wacho ndiani handiti apa umwe apa handiti mamazoti zvehanzadzi madini mapedza imimi mese kusarorwa handi chitema hachisi chitema ba sinoti sini kusarorwa handiti muripo pamba paboina mayo sisi penyu apa newenyu muridzima imimi pangu wako ndidzamubuni inhingi umwe asipo pakapo umwe naumwe wakuchizoti apa ngepangu apa ngepangu apa ngepangu because vanhu vakafa hawana chavo chava vachichinja futi hawana chava vachigowera futi unozwa poindi pairi as long as pasina munhu anoti apa ndepandingi ndepangu hakuna chinhu chiramba chiri open ndikachikaramba chiri open ndokuwanda kwemaproblems enyu chinoabuswa because hachina tenzwa baba wenyu kutokupai zvaiti iwe uri mapa indirectly was giving you ownership kuti musaklashe ndosaka kati iwe apa and izvozvo zvorakidza nei sei mazofunga kuti mimi baba wake kana ngazi arima apa sei mazofunga kuti mwana wake wachiende kurima nekuwaka ipapo kana anga asina izvo ndozvanutaura kana pakanziri mai akazowaka sei but baba anga katiri mai badzi arifungira kuti mucharorwa patuze ipapo wazoona manje achembera mwana ndoa wazoona manje akuva kuti hope yendandina yekuti vana vacharorwa hapadini hapasina ndosaka kazotiwo chiwa kakaturumuzida kwako hatiti handida wakavaturumudzi baba rimbenyu ayo asi baba ari chii asi baba ari mbenyu sei asina kutosa wake kana papasi papo ndikuti pamba pasho ipapo sei akakubvumidza kuwakaturumudza kwepapo aiwa awakatoshaya pekurara because wanga usina kwawaka wakaenda danga wakaenda weishai kurara seuri murume wako ndochokwadi chaicho danga wakaenda kurorwa papasina nyaya but the fact yekuti uripo handiti ndobva kuita nyaya saka situti zvimapo wasikana muri kutoona kuti matsikombi mapera hakuna kwamuchaenda chichengetai wana wani wenyu muri papi ipapo asi chisirai wana nhaka yekuti awo vafana awo wasazomukire wana wenyu kuti bvai pano
because mukasiya pari open sezvo pari wana wenyu vari kudzingwa nevanhu aiwa iwewe izwa last goal pako paukapiwa nako wako hauna kutengesa handizo chiendawo wake ipapo papako nemhuri yako hapana chapasvika papapo but usakapawaka wana wako muturunzi vari kudzingwa ndiawa izwa shamwari upenyu unodii upenyu ivhiri izwa nokutaurira upenyu ichii vhiri rinodii uyu akamboitawo breadwinner zvikapera handisi izvozvi ndi hakusikiramu chavo uchikafu chadoniswa patemburo ndimi zvinokwanisa kumuka futi zvakachinja futi kuti uya waimbomwa uya wakusewa zvomuka zvimwe usi uya aisewa wakumwa saka ngatigare tichi ndosahwidzi upenyu handizvo saka tikuti isusuka musabva makata off ukama ngaurambe uripo ende ukama ngaukudzidzisei kugadzirisana zvakanaka nekugarisana zvakadii zvakanaka turumusi dzavo wakaizvizvo hapana nonguva yachiraramo asiri mwana wako uchazoona kuti iwe ukafa wana wako wasakagara pamba ipapo turumusi dzozo tichaita chituko mumusha imomo kuzi mai vakasiya wakaibai ndio waita tunhu kwaumuka muturumusi mavo ndosaka isingagarwi inini muturumusi handitoti handisingejandotogara pamo kana pakati vaenzi ndingotobuda nditorara mukicheni kuti vamwe vanope kuda asi unozwa wakazwa vaenzi wararepi unoti wararepi muturumusi kwari pamasai saka vakozipagwe warara muturumusi kwangu watanga waka handikotauri zvakadaro maoneka wakamtu warara muturumusi ndauzukatauri zvezvi oda kubori watengesa kwakapiwa defense yekuti uruwaridzi akatengesa kwaakapiwa iyo inoratidza kuti chako haungosi chichienda mahara chako hachina kusekwedhoga ndisi attitude yawinayo inoratidza kuti chako hachina kusekwedhoga ndinokutauri changamiri ndiri kuti nini guys pamwe pacho ngatise ukama pamberi mabenefits chii mashure asi ukama uri pai kana sichakakanganisa correct this system of yours mukorektei imimi mwana wamai wake mukorektei muri aite muchii mukabva mamurasa kunze muda kuti agadziswe naye wamuda kuti achagadzisa uyu ndiani kana imimi musakamugadzisa this is where you musakangana mugadzisei pakanganisa izvo kuti munhu anorarama life regret it's not good for all of you. She's never supposed to regret kuti ndakasomubatsira dai bhusi ndakatengera nhingi ndakachengeta mari yacho. It's wrong. Tudi isusu uyi hama yenyu garai naye pasi mugadzirisei pakanganisa uyu ende iwo kana kugadziswa siyana nekuti uri first born. Ndokuti uri first born unoita first born uri mambava uri first born but unotengesa mimba. Kana watengesa munhu unoda kugarepi? Do you know? Forget about the past. Think about the present. Need the future. Kundatengesa minda ndizi. Watengesa minda fine. But I want to know minda watengesa haitengeswi. Togara udini? Saka mundu wati munhu rinokwata sadza kukwata kutanga kukwata.
kusvika rasadza mopakurirana muri 2 imimi makagara same kitchen muri 2 imimi sadza kutanga kuisa mvura moisa ufu rokwata roibva mopakurirana imimi muri 2 tinopakurirana sadza tinotobika manheri yatitopakurirana Afrika manheri. Makusema munhu akabira kuigesho. Abira kuigesho mutsaye manheri. Pane ya manheri usata kutoka ku everyday manheri. Pane kamwana kemunhu akabva kumurume wako. Yeye yuba yenya kunetsa kakabva katiza murume mabare property football. Ini ndikataiwa zamutoa property zone mutsotosa kamu. Munhu kana wada kudabana basi atizo munhu mbawani. Kana uenda kunoja property yake. Kamusikana atwani mwana munangofambira kuti sei vanavesomura chikosi chagero kana vana vakuzoka imunavo makanyarara muda kuzoita sei naye mwana idzi muda kuzoita naye sei mwanaye atotiza kuti murume wake wauya kupa kupenya haasi pamasaidi muda kuzoitei naye muda kuzomudii mwana anotambirwa ndini bani akatambirwa mai achitori mberi saka ndozvingonesa akatambirwa ndi mai achimberi ona mai naoziva vanozviziva akatambirwa nemberi saka ndisakamutamira mukoma wako ndi mukoma wako asi zvinhu zvakachinja kuwane mari kusawane mari mukufara mukusuwa siso wako ndisiso wako that will never change ipapo ukazvifunga chetezvo kuti izvozvo hazvo zvakachinja angati nyange akafa mumuiga pamachanja musingamutengeri bhokisi wambowofa mawatengera makasiketi asi izvozvo kasiketi harichinji kuti wamakaisa pamachanja ndisiso wako isu wapenyu tosara tingotaura kuti wakafa siso wavo wakaisa pamachanja hazviperi ndosaka ndikuti kana muri kudhira nemaissues akaita sasister and sister brother and brother brother and sister musakangana ugama zvimwe zvida kana mukwanisa kudya sadza mese muchibikirana chiri kutarisai kuti mutaurire muchidya sadza muchitaura nyaya iyi muchigadzisa chii chiri kutarisai kuti pamune muchidya sadza kana makamirira sadza riri kukwata talk about these issues sadza racho nomunagari udzika paura asi rada kutoti richitanga kubikwa munhu wese kana toda kutoenda kutoilet totomoenda kutoilet sadza rada kutanga kubikwa kuti uite make sure kuti rinoibva wakandoritarisa plate ziburu wakatarisa because pato nemweya kufungirana munobuda here sadza ratanga kubikwa unobuda here kodaira foni unotodzima foni usada kubuda kunze kuti sadza tange raibva raburwe ndobuda neplate yangu handizoba hatizviba zvakadaro gadzirisai chinhu imi vakomana kana wana baba wakatofa ndimi wana samusha batsirai wana tete waite sei wagarisana wawirirana ende zvomugarisana futi nemi zvakadii zvakanaka mukatanga kutora saidi kuti tete ndiye uyo haasiri you are creating your own problems unozandora you are creating your own shit because chaitika the next thing wakadzi wenyu chakadzogara mumusha nenyaya idzi tete unonakidza ari mumurume wake noti uri kubikirana naye sadza kana tea every day munosvika pekuchaina nemugoti chete because by right paari pamusha ngepake ngepababa wake namai wake hauna izvaunomuita iwe anokudzinga because hapasi pamai wako nababa wako unuzwa pamba avakadzi waira wati kudzinga hai because vanogara pamba pababa wako namai wako iwe ndogara pababa wako namai wako
pana patiri pedu. Saka chivabatsirai kuti vagare zvakadini zvakanaka. Nyaya dzandataura dzeminde unganidza naye wana sekuru vacho vari nana mbuya wana mai kuwana sekuru vacho vari sorry kumasaidzi ndeupi Baba. baba wenyu anga asina munin'ina kana mukoma here munin'ina wake aripo saka sekumasaidi wasara wacho havachagona kufamba havana kuita zvakanaka saka havachagona saka uyu ndiye mukuru kuvakomana saka ndiye akasara chinhu atitarise iyeyu anotaura hazviti neiyeyu vanoti hazviti uyai pasamasaidi uyai pakata uyu ndiye akazidiye sara pawana ndizvo aiwa ini ndinakapuwa nhaka inini aiwa pakapa baumbirira ndinakapuwa dhisha ndika ini ndinakabvuzopawo sekumasaidi atinosiirwa asara pawana basi saka ndinakazopa sekubaba avo mukomana aiwa ndinakapuwa dhishi inini pakafa babongo saka ndinakazopawo mukoma avo saka mukoma wacho kuitika ngechekuti mukoma awo wacho ndakatoti ndiregere kutaura nyaya iyeyoka wakati ndakutengesa munda nasisi wari vega wari 2 hatinotombotaurirwa ba isusu kuzongozwa mwana yanjanzi ndiye akazotaurirwa kuti ndatengesa munda akutopiwa $40 mukoma uyu wakatara nasisi bva watengesa munda mushure monga mukoma wacho apedzawo kuti mba kwake pacho nekutengesa aiwa handisi kuita ruvengo mandinotaura chokwadi zvandinotaura chokwadi baba wangu asina hanzvadzi pakasara munin'ina wavo isingandiela sigona ari kumba kozoya baba kozoya munin'ina wavo iye vatikuta kuti ndiye ane makumbo ndiye asara ari baba saka uyu kumba ndiye akasara kumba kwamukoma wababa ndiyewo mukomana aripo ndiye mukuru saka anenge aida kuedza kutibatsirana iyeyu manje muno basi ai hatifanirwi kutsiurwa nevanhu havadi kana kutsiurwa nevanhu kana kuti tigadziriswe ndozoti kana neni ndinotadza asi iwo havadi kuti tigadziriswe so munin'ina wangu hatodi haatodi kana kuti zvatinda isusu ndezvoti already kafambire kakaita dhishi kakutovakidza kuti kana mai ari kupa mwana dhishi pachiwani zvinorekidza kuti ashora utungamiri huripo wana baba huripo haasi kuda kugaranaka pachiwani ndo zvazvinoreva asi mwana kana apiwa dhishi anofanira kuzopa baba anomirira matambudziko emufemiri mupi imomo ndosaka uyu akazopa dhishi kupi saka awamwa hauna kuziva kuti pandiri kumwa mvura paya chandiri kumwa chii wakafunga ndiri kumwa mvura woziva kuti wari kumwa matambudziko aya wanofanira kuzosorofa aya ndiwo matambudziko acho pamwa emvura yamakapiwa bhikiri paya ati ndizvo asi kana mamira ipo pamapiwa chinhu icho munofanira muri munhu ari straight hazvidi munhu anobhenda bhenda chichese baba wozoredi kana makatoenda kutengesa munda nomumwe mwana awo mwana wese wasikwa mamuri timuite sei makaenda nemwana wari kutengesa minda inini pakaitika nyaya iyi hapana kutorwa nyaya kuti ari kutengesa minda vanhu vaingogara vachikubatsirana batsirana pane zvakuda vachibatsirana batsirana vachiti vazovada kundoshandisa kuparima pandio madzira ndakaita kunyanzvadzi ndikataurira hanzvadzi mari yamakapiwa yakanga iri inanakuwa mari asi makaenda here kuti pakatambudzwa mari
Musi akatamzwa nasi asi musi takatobira kwachindiratidza kuti ghindu rangu ndakapuwa ndiri vana vakapuwa minda yavo wese hapana munhu asina kupuwa minda kundokomana hwanu vakashaika sakasika vamwe vakangozi vakwapa pakwapa nevasikana vacho asi zvakaita makangoita muri mega here sabhuku wakanaidzwa here sisi takabira atotanga kunondiratidza musi wekutanga kuti ndipo apa ndaudaisa mugani yacho ndinotsa kuiziya here akati mugani achamwana unomina vakazonaratidzana musi wakazouya samutongomanya ndakandisipopa ndikati enda kuna baba mimi naona mdara makumbo ini handipopa wakaenda iko wakadii wakazama wakaisa nyaya iyi vachiratidzana kuzvaamirasi. Okay. So in other words, what it means is that pakaitwa nyaya inomusikana baba angaruziva imimi bamuziva kana kune uyu akatoenda uyu amene zvakataura mene uyu akatana ndosaka ndandika ndisakataura chokwadi hamubatsirikiba akamunwa ndisakataura chokwadi hamubatsirikiba munoona muchirushupa kusvika paakura yana chokwadi chiripo uyu ari kubva hone uyu iye atonewo gwenendi yakatengesa iyeyu yakatengesa mapane magadhi nematanga emombe saka nyaya idzi nyaya dzevasikana takambonini kusvika kwaita mudhara agara takambodaidza vanasekuru vacho varipo rokanyamangodu nanasekuru rokababa gasiya vana ava vasogarisana pamumba kicheni yamhari daidza aibvira vanasekuru madaidzira kuti umwe naumwe avake kicheni yake kuti vabike mapfuwa akabva vari noizi dzakasipida wanobika zvake pamakabika zvakaotora zvinhu zvawaisa kuti garisana ise mhuri tichiwati but izvi zvinhu kusvika kana pakutozikana tikaoneka tozi haiti baba wakabvumana nasekuru panyaya iyo iyi kutorwa irunda iyi wakabvumana wakadaidzwa nasekuru kwanyamangodu wakabva manyini wakadaidzwa nasekuru ini sipo sekuru mwete atobvuma kuti zvomukudaidza mega panapa kuwana samasaiti waripo zvikanzi samasaiti haiti bauti wari panapa samasaiti ako ndeuyu kutaura mwana womina saka confusion iri pakati pemusikana pevasikana ava havanzwisani baka kana pana nyaya yegasi vachitovika vanhu vachiwirirana pa vagara vakangodai nenyaya dzavo dzemazva dzekupingirishana muvarume nekudini zvese saka hadzisorovheki ba akatengesa kunarewai maeka hapari magadhi nepapaiswa matanga emombe sangamiri pamusoro inini nyaya yekumagadheni kuri kutaurwaka handitozviziva kwanguine matanga edu emombe nemagadheni ari kutaurwa ikoko saka pampaine gadheni pampaine danga rekwaushamba gadheni rekwanyakurimwa negadheni redu isu nedanga remombe pezvakaitwa zvekutengesa nyaya yekumagadheni ikoko ndandisitoripo handitozvizivi pamba torinambira masaiti nekwanyakurimwa wacho nekwaushamba vanhu iwavo wakatofa wekwaushamba ndi achitoripo asi vamwe wavo wakafa mbuya masaiti akafa ndi anga aripo nekwanyakurimwa ini handitozviziva anotombobvira tsika kobe iye uyu ndiye aifamba achinoona rewai ndiye akataura narewai uchitomotanga kuchiyamwe mukadzi ndikumati pamwada kuchinja marani noti aimbochinja mari ndikumati pamwada kuhwa mabhuru maonenga madhollars murume wake aiva rusauro saka babababa ndopendakazonoti vanhu vavafika kodini kotenga ari inini handinongotaurwa namobvunzo mai ndipandinazvitimi mai ndikona tetarukuya panapa zvakamumira sezvani mai hamena matsitsi umwe mukadzi anonzi masofia ataura ndokwakwesha ipapa pakatengeswa musi wachirombo papa masofia haana kutengesa pamwe kuti akazotengesa akatengesa kumasure iye ndatenda mari yacho iyoyo zvaindotenga marata ndikamona avo yakatakura marata amira yambotaura
yaitipedzera makaunda akusekeza kudarika tese munozivana imi kudarika tese uyu ndirizavanoda pakati zii ibeneficiary kune rimwe side so haakwanisi kuramba anogona kubva akapokona musanuriwe pamumira pamira ukadzengedzeka musha waenda ba ukatomona unasiswa wanateta wasvika pasi extend yekutanga kutengesa land mapera mapera uruzwa imi bamba chidzikayo endai mudzoko mosvika motora anzani munotora moenda kwaheadman samana mogarisa mhuri wese wanavo pasi headman samanga aripo sabhuku endeani ani kwesha right sabhuku yekwesha kutonga aripo futi ari panapa right ari kugauya makamboizwa nyaya nyaenda kamboizwa unoiziva chaizai handinoizwa kutaura because wacho wakatomboya vaita kuti ndio zvadini zvaitika asi kuti wakwanisa nyaya yekuti hauna kunzwa kwandiri wazungu yako kuti ndikati waraiti mimi maita chinyi maita wanaonya munhu ina kuti mwende kuti kune munhu kuri kumusoro ndipo wavakira vanhu vasama muhanda kugara pasi navanhu muone kumira akaita sei kuti zvakamira sei magari avo akagara akamira sei zvakamira sei zvirongwe pamba ipapo kuti pasarambe paine chii paine conflict kana maronga dheti ramune maronga muzozvitaurira kuti kutumira mukomana wangu akutsika ikoko kuti ange aripo zvakanaka because dzimwe dzatakudzwa dzana rewai nechi dzese zvimwe zvese hazvisina basa ngatichigadzirise zviripo zvimire zvakanaka because vana varukana asi chimwe chandiri kuencouraja futi ndechekuti vabatsireiwo musha munokwanisa kungabuindira mudzimbo rausiri kuona vana tichezvandii yes ukaona mameneji munamuti varohwa wadzoka uyarohwa wadzoka nemuzukuru varohwa wadzoka uyarohwa wadzoka uradzoka chimbobvunzaiwo muchinzwa kuti zvinhu zvakamira sei vana sekuru ndo basa ravo chairo chairo kuti vazukuru zvakamira sei zvakamira sei noti kuita kungotarisa pamusoro mambo ndifungwa kuti yaingongerinyana masaiti kusvika kusvika wandiwangongotota ndiende pamasaiti kuti munogara sei sei ini zvada kuti ende mugadzinde mugadzisei asi ini ndinoda masaiti wacho zvakanaka mambo munofanira muchibvunziridzwa kuti muchamakadii because kungoti ka hazvizoiti kuti mwana wauye because baba kana akafaisiya zviri kwakanyarara wamwani kwanisa kungotono ngatingosiyiwo zvakadii nekuti muridzi akasiya zvakadii handisi kuti vasikana endai moitei zvandokutaura unozwa anzani last born first born handina zvandokutaura
Asi ndati pamwe pacho kana mukaona zvimwe zviri kuitika musingazvinzwisisi, it's also necessary. Ndozvandataura chii. Handina zvandati asi chandati muite chine masambuguri madzike. Kugara pasi semhuri. Mutaurira zviri kunetsa. Mugadzise zviri kunetsa. Mugara zvakanaka isi semhuri. Because ndikabva panapa ndati iwewe ndori correct, we are wrong. Ndobva panapa ndoti we are correct, iwe wrong. Handina zvandaita ndadyara mhodzi yeruvengo mumhuri. Chiri important kuti ndoti iwe newe muwirira mugadzise zvokunetsa pai mumusha. Asi land haidi haitengeswi. Tichesana land haidi haitengeswi mutemo wandisingakwanisi kuchinja. Tichesana handisina kutaura pa-first born. Endai mugadzise zvokunetsa munhu 1 hour ndochakubatsirai. Unowakumona unga kuti kubatsirai because zvinhu zviri kunetsai mumusha. Handi zvinhu zvokuti munofanira kuenda kukoti, zvinofanira kugadziswa internally. Zvinofanira kugadziswa pamusha, not makoti. Tichesana hama inhekiti usazokange. Simba endai muzomupa date.